Mas vai. Como o fundo gay? Como você quer uma mamãe de? Vai vai na baú grande. Qual que é a mãe dele? Kune madhumena uyanzi izijiwe inoratidza zichiziyo haza kurapisa huku dzine madziso Huku huku haisi yehuku maibva izi health ndeyevanhu ndozvandiri kutati ndosaka ndandauya kuti nditore huku yekunobi mwana ndari mutauro chokwadi asi muda kuramba muchinyepa ndakumoidi munoiziya kuna asingazezveizi yoti naimaivai yazara kutekesha nesocial media yese murai munopana asingazezveizi health haisi yehuku izi health ndeyevanhu vanenge vari diaspora vanotumidzira mari kuno kuzimbabwe vachitaura kuti hama dzavo haipindiri mhomwe nemunhu inopindira kuchipatara application inodownloadwa inowanika pagoogle application inowanikwa paios play store saka ndosiya machidiko huku yangu nemaivairini zvinhu zvacho ndisatani munoziva babati satani weiko maivai huku sei kuti zvinonyatsa kudare minoya kunga iri kuziva murume inodhakwa naye zvakanaka pamunhu ari right kwenii makaita sei kuzondijobora kunga iri kuziva zviri kuitika kwenini initoreko maivai zvamuda zvinonyadzisa munoziva aiwa muri kusekenyekei ini satani kuti mune muchimbota basa rekunyepera satani saka ndinenge ndichibatini zvangu pamba panhamba imini semutai zvakadaro satani murewe nhema ndingakubata bhasikoro renyu murisiye pano babatino munosiya ndinodaidzira kuti mandibata ndo problem yenyika vakadziyoyo chingondibate munhu endeni bhasikoro renyu vai pano torai bhasikoro renyu vai pano mandirepa izi haisi yehuku izi maiva haisi yehuku mandirepa talk of money